right kune nyaya yeassassination iri kupisa iri kunetsa unozati ndambonzwa vanhu vakawanda vachitaura vachiti vanhu kuUS zvamukuita zvati right kuZimbabwe kuno kuti bo kuZimbabwe hatizoiti tambe tichishudhana kuZimbabwe hatizodai so damborimandana nemi guys musi wa19 October 2021 the news walks yakaripota nyaya ichitaura kuti the main opposition MDC alliance says its leader Nelson Chamisa has survived an assassination attempt after his vehicle was shot in Mutare. A bullet flew through the one window of the vehicle carrying President Nelson Chamisa and out through the other party. Right, tweeted. Ndo mfananidzo wacho muri kuona uyo iyo ndo ngekinacho the way zvakareportwa pa news walk iyo yamuri kuona iyo rapo iyo iro buriro ndo parunzi pakapinda nebara pacho hapo ndo report yakabudiswa musi wa 19 October 2021 pachitauro nyaya kureva kuti kuZimbabwe kwacho zvakatomboitiko batinyaya kuti iye kuno kwacho kana iri kunzi yakaitika rakapotsa munhu arinaunanga munhu vamwe vari kuti aiwa bo zvamutaura ndizvozvo but ndezvekunyeba futi zvakataurwa ipapo zvakaitika kuZimbabwe zvinenge zvakunzi ndezvekunyeba like vanenge vachinzi vari kubhaiza but kunyaya kuti zvakaitika zvakabuda evidence munhu achipfachwa ropa vatangaona kuti zviri serious kukomenda about zvinhu zvenyika yevanhu uri kure zviri easy pane kuona zvichiitika kwauri kana kuti imakunzi imimo ndimo kudai so zvakafanana nemutemo unonakidza kana uri kushanda against munhu akutadzira but kana uri iwe watadzira munhu ukashandisa mutemo unobva watowadzvanyirirwa that's the same thing nyaya ndiri kuona panapa iri kuitika